guys, hey guys, hey guys, hey guys, hey guys, how are you guys? Somebody say guys, we are here ku Revenge Diaries. Oh, ndikuda kuningirira ish kandi ningiri muda ku loga in kuningirikira ko mira muda ku loga in TikTok. I might say that here with TikTok quality profile. Go live in get papi guys. Go live in get papi. So yeah, that's my one. Yes. Hi guys, what do you say guys? Right. Saka ndikubaya ne TikTok anditika live. I'm going live no TikTok. Anditi pani unakanditi baya ma live kwese. Ndati wari TikTok yawo ndakuya kunoku vanhu vaya kupi. Vanhu vaya kunoku. Right. What do you say guys? How are you guys? How are you guys? Tiripo isutu kufara. Guys, nekuneta zvese mavanga ndikwa isikundishowa guys ku TikTok ndatove nevanhu vangani 31 TikTok iri fast wedwe. Right. So ndida kutenda guys ndasvika ndikambovata ndakaneta makumbo kani kokutamba munongozivawo isu tu moms kana tamba kudai so ne to age so zvimakumbo so unombosorora. Saka ndauya panapa timbotaura zvedu timboita Revenge Diaries zvandakuzai earlier on kuti I'll come later to Revenge Diaries, but before Aruda ku Angel wants to co-host, you know, not now, we are not co-hosting. So thank you Clover, thank you my brother. So guys, chekutanga ndangotanga ndatenda guys. I want to thank all the people that came and supported our event. You know that guys, it was tune chekutanga kuti mumember akuna mna experience akuna mna chi mumember maitwa name COS ne 2 vana sisi vedu 2 name COS 1 vakapesera kuti vagadzire this function. Animaona it was our first time yekuti takamira tega chingoti let's try and error tione, and but for us kuti tiwanewo number inosvika kuma 70 chakadaro 74 76 takawa kufara tisingatauri vamwe vakazoita oma last minutes drop pakuitikawo zvakasiyana. Toda kutotenda guys, that was a very huge number, just something like that. Kungotanga nekungodai so nekungoti mungofara kudai so guys, vanhu vongouya ku UK vanoita mashifts guys, people vanotogara vari vachita mari dzavachidini, but people you know were there on Friday. Vamwe nanhasi vachiriko izvozvi vaenda ku Dunstan kwa King Alfred uko vanotoita check out mangwana. And tiripo. So of course I'm here to thank you guys very much kutenda kuti mwari wakuitira zvakanaka. Tirambe mchitisupport tena mberi. We had a very nice time guys, takatamba tikafara isusu panosangana madzimai guys, tinotsamba tinofara and atitotarisi kuti kune negativity chauya, atitombotarisi kuti chati kudini. Isusu intention yedu inenge iri kutofara ipapo, kutombobvisa woma stress nekutozivana. You know, it was really nice. And it was really nice. No, not 81, 70 something. And so tinotenda guys, we thank you very much for everything. Pasina kuya next time wo mchauya sezvo yakutotanga kurongwa now yekunzi vanhu vakakumbira kuti tikudo 7 days in a boat ndo matiri kuita boy yacho. Saka in next year it's gonna be 7 days or 5 days, I don't know, in a boat way, I don't know. The organizers are still on it and there are so many people wapindirawo vanga vasiri up at this time. We want to be part of the organizing team paka vanga vasipapa vatouyawo vari kupindawo, so inini ndichingoutarisawo saka vakuita zvinhu zvavo. Thank you very much for the support guys. Takafara, there was no fight, there was nothing, there was no negativity. And then ndikumuka iko zvino ichi guys, I'm getting my messages from one ghost and repa social media. I couldn't send my message right now. It goes to no scam or repa social media. Rekunditi nice smell ko hezeo akabudikira
makamira kupi tikati mamuonepi svikanzi ndobva ndasenderwa picture ratsitsi guys ndaseka ndogona kutedzama message ndafana kuseka social media yakaoma social media yakaoma makaoma so kune vanhu vatoita vatowana content nemunhu asiri iye ne the wrong person. I'm gonna bring them both. Ndatofonera Yezi wachakati Yezi please ndokumbura kuti pa live ngati tsitsi have you seen kuti you are trending hasi munhu wema street so I knew kuti pamwe asi kutozviona hanimona but nangoti because anga aripo namai vake mwana wayo ndakoti kuti ndirege futi kumudza kuti kwanzi zvikuitika you never know ko one day zvikazosangana nazvo muma street anozoti saka makanga hamuna undiudza so I had to call you ndamufondera right now ndakati you know what you both of you need to come with your face andika Yezi auye neface yake andimuona then mose muri tu muchiita conversation ipapo because ukutonzi ndiwe anditiona utonzi ndiwe tsitsi mwana wepano andika mwana anomhanya mwana anobatsira she's hands on andika kubva ku live ya nezuro whether you are going to say ndiye hasiri it's up to you azvinei izvozvo andiona but the truth is musakanganise vana vevamwe vanhu this is so wrong hasi munhu anoita zvekupinda ma street now zvinogona kumupusha tishiri because vanhu vanenge vachita different narrative zandimaona papa anozonzi munhu azodai kati munhu azozvidai ndimi you people you same people ndimi munenge muchizodaro muchimemaidza munhu asiriye kana muchida kutsvaga Yezi why can't you look for Yezi mega imi munondoziva kuti social media yese guys hakuna munhu anoziva Yezi munondoziva kuti Yezi anogara muvacuum here guys tell me guys do you think kuti Yezi stays in a vacuum wekuti kwaanogara kwakakurira kwaanotokufambira hakuna vanomuziva come on guys sometimes we need to use brains let's use pfungwa pambacho panoda brain guys and apadi kufunga nemaziso it's me yes so do you think inini ngati Yezo nchibudisa Yezo gogwamikela let's use brains man zvimwe zvinoda kufunga guys so you think kuti Yezo ndobva ndaita nekamera kuti uyu Yezo ndamuwana pakamera ndichibudisa Yezo is a ghost account I always banter ini ndinotaura majokes ndinotaura I always banter and somebody took that serious akato screenshot mwana wevanhu akati simeli vati Yezo ushu vabudisa Yezo I said this on live mwana achitamba aitondinetsa tsisi kuti mama nditaridze Yezo ndikati Yezo haukwanisi kumuona because she is a ghost mwanangu haatofa ngokuonekwa angasiri Yezo ega maghost aipa social media panonetsa angaripo vanga vatori 3 there were 3 ghosts dzinotonetsa dzanga dzitoripo but before they came kuseri we agreed that guys I don't have any antinei identity dzenyu antika mabhadhara madzenyu nguya kuzongosvifarirawo antika Yezo katobhadharirwa futi andibona kukuburisai andinei nazvo manditei hazvinei neni inini ndiri munhu anochengeta ane confidentiality yakasimba ndine nyaya dzinouya kwandiri dzakakomba hamusati mambodzinza zvichienderera mastreet ndozongofind pleasure in exposing a ghost amene riri kuita zvariri kuita saka notadzira kuti ndamuwana uyu come on guys ndatomuwana palive pandakati uyu guys uyu Yezi uyu mamona because everybody was asking for Yezi you know palive munhu aingoti sisimeteze Yezo ndobva kuti tisaitamba kari paside pangu apachengati uyu ndisa pane mwana wangu pana tsitsi guys that's wrong and somebody akatotora akatoti is true vakataka kutomhanya kuti takutoenda ndiye makuposta mwana wevanhu makutrolla mwana wevanhu somebody mablogger maghost echinherera atozowana content because hauna content hauna vanhu vanokuunganira when you're doing lives maybe pamonongo nevanhu 4 and the worst is still I don't even see you I don't even follow that because I don't have anything to learn I don't have anything to be inspired by this you know that's why they are in the Blogville you get what I'm saying tine PC yedu now avana kokuti hanzini ndomuziva pane hama yake yakamposta saka kana kuchimuziva zveshuwa is she the same person vanhu guys munoti Iglesia wakakurira akazvarwa akakura hakuna anomziya kwaanogara Birmingham hakuna vanhu anomziya hakuna guys hakuna munhu anoziva Yezo ozo makore osaya achiti patola pasisha media zvachita zvangachita amene koko ozongoya kubudzana simela no one knows ima hakuna zvinhu zvakadaro Yezo ghost name harisiro zita rake Yesu yoyo harisi zita rake ndofunga pa party yatanga tiri iyoyo pa function yedu pane tone vanhu vanomuziya andika vanotomuziya vaitoseka kuti vaichisa harisi zita rake likatozorinzwa zita rake chechero ndakatorinzwawo zuro
harisi rosara kari kuti hezo izidari paFacebook. But anyway, isai my request, my request. It's so wrong. Now a wrong person. Ndakataura is a joke naya akosoko diary. Somebody took it out to shita serious. Ato yet simeli vakataura ti ndima kataura. Yes, I said because it was just you can't no go banda no go joke one no go banda every time. Me I just banda. It's so wrong, guys. You don't do that. You don't do that. It's so wrong. Think Buddha udzoke hezo. Buddha udzoke. You remember kuza Buddha udzoke. TikTok family, how are you? How are you, TikTok family? I can see kuti muri kwe makatowanda zvokutodaro. Thank you, TikTok family. Buddha imudzoke, guys. Can you Buddha mudzoke? Buddha imudzoke mese. Buddha imudzoke. Ndikusa mwana wangu ne face yake hapa. Sisandika na madhava mai vake kana vachida varipo vachajoina movaona mai nemwana then moona Yesu wari apa paside andika obvious auyi neface yake vachitaura apa aiwa Keti kamwe kamwana so kane black dress so akadiki kaimanya ndoka katobatsira kuti adeko ndoka itobatsira kuti adeko ufunge saka it's so wrong, guys, especially munhu asingaiti social media angari mwana wokuti anopinda mu social media zvokutodaro animona aito chero ari dumebi in Rustenburg apa pana munhu akuya ne ghost kapa ari kuya umwe ari kuya ne face yake saka haangakwanisi kuti oti umwe apa pachitaura ne face umwe achitaura ne ghost it doesn't azvimeka azvitali andoona because umwe achauya apa umwe ari apa umwe vachitaurirana apa saka anozvichita sei angachizvita sei. That's why I'm saying let Angel sleep. They write us here to last mwana yakati simbe hasi. Anyway, gaitiva maini funga. But I just wanted mwana kutazie kuti no. Ndo zvikuitika pa social media. Uyu mwana wangu ushu. Ziva every day mu comment section. Muno mwana comment section every day. Hi Tando. I'm trying to aid you. Yes. Buda face yako yezo joina. Yezo uya. Guys, this is so wrong. Atina wazvimwe zvinhu zvokuita. Can we not do something chiri constructive? Vanotsvaga yedza amurambidzwe. Tsvagai yedza wenyu mumuwane, guys. You never know yedza from me. Handingakutaridzii yedza wenyu. Hazviiti. Chero akandituka mangwana akavumba achindibayira live achindimemaidza. Hazvifi zvakaita kuti ndibaye ndikuburitse hezo. And nekuti mutora picture yacho handitorina angoriwo pane vamwe. Naiwe hezi kokuzonaka kunge ini ndeipiko. Can you guys hear me? Yes, we can hear you. Oh, nai hezi kuzonaka kunge ini ndeipiko. Rudo titaira. Akutora newe. If I mute because you also to my different places. If I mute, I'm muted. Pardon. You know what, Sismil? I'm gonna come. But by social media, I just start kuti Rudo, Chido, Mnoziva, I don't know Rudo, Chido, no, comment section. But I don't see Zita, I get can I say, start getting back after the day. I don't see the real name. And but the other chance I got to Rudo, Chido. And I asked him, can I upload Chido my photos? I can ask Ghost. A joke. Okay. If you want, I can do a live video. Sorry, I don't know charity. I don't got a comment section. First and foremost, guys, you go mute. Madam, apa ndaikutsvaga shamwari nezvinezvi ndaikutsvaga ndakutsvaga rumi yesindaga kushaiwa mukaita twini wangu ndakaita twini wako asikana and ezvezvi makumemaidzwa comment section ndini yezi aita zvangu dai vatovhura mavhura page moti ndini and then what naititi paFacebook apanozocharity kune munhu akushana kuziva chinzi tinotatenda imimi ndimunowanzwa nevanhu mokangana tatenda kunosikana tisina ndinosikana neni tatenda tisinosikana neni handiti ine but remember ndichiniudza tatenda una unditi tatenda wakangondichita remember wakangondichita saka ta inini kwandiro kusati ta
TAE ukaisa hati kumasure. Saka Oh, tai and then handiyatoziva kuti inomirira kuti kudii. But stay pakanyorwa Sisimeni, zita it's short for rakabhora Tatenda. yes, saka danga tisingazivi kako zvinofaindiwe Hezo. Hanzi Asi Hezo na fingers Hezo. zangu. Uchitochinja zita rako kuti Hezo shangwazi. Yes, I know. So you people, you think that you could Shoni Sisimeli is that stupid and that much of an idiot? An ignorant. This proves nothing. How do you mean this proves nothing? It's All right, true. How do you mean? All right, never mind. Okay, we Hezo watch a in a sec, and then what? Where do we go from there as a country? Nice. Where do we go? Where do we go? Because Mgunzu got two my voices. Where do we go as a country? Kuti nditaura newe zvakafanana newe wati unonzi eni apa ukauya kuseri uchaura neni handitika wakangonyera kuti an handiti an inogona kuve n inogona kuve ana handiti zvodaro pamusi wokubhadhara tiketi rako wonyoresa zita rekuti ndinonzi Destiny handiona ina ndingakuzivi mese zvokutodaro handiona mazita enchacha iwo woisa Destiny ndonyoresa iwo wonyogwa zita iroro ririmo wopinda nezita iroro mubhuku handiti ini kuwhatsapp kwangu kura ndakasevha n rinobuda pandosevha namba yako pawhatsapp riya rinobuda riya handitika then ouya panapo oti aiwa taya ndakaisa kuwhatsapp yakanzi ina TAE kumasure ndini ndiyo Tatenda inda kutosevha naizvozvoka wozouya pano vanotomuziva tokudai saka unenge wachinji panenge pane wrong papi. Anyways, inina my Queenie Hazel, Andra. Obviously, I wasn't able to attend the function, but what me and my sister are going to do? Sister, what is a 2 tickets to South Africa? There's a 2 tickets to South Africa. There's 4 tickets to South Africa now available for grabs. Yes, Sissy, do you agree with me, Queenie? In South Africa. But Azoba Ugo Tashika say South Africa, man. You know what? Because these people, I don't know what they want. Because if we carry on this whole thing, it's not what I'm about. They want your face. My face for what? Face, and I'm one of the main face I'm going to get to say. But yes, when I know Konzeri, say, oh, no, I was so tired. Do you know what it is? Okay. For the people that are in the UK, I want to give you guys I live in Birmingham, as Vanessa Mnozia. Birmingham to Watford. What's the travel distance in a car? The last life that I did, I think I was going to Sis Louisa Kuma 1. I also went to Palavia Ambiam Lambo, and then I went to sleep. Coming from a night shift. The lady, we are reporter, we are the lady by picture. Isn't she good? Ma. Tatenda usinyatso kuonekwa face Tatenda. Madam. Let me sorry ako andiya nikutaura izvi kana kuti ndingada kuita izvi madam. Mama is her she had the makeup done. Okay. Anyways, yes. Yes, I do good makeup. Yes, madam. I think the reason why the reason why some other ghost account or people or whatever are very much interested in seeing you ndofunga pane pausi kutamba namo zvakanaka mwanangu handiziviwo because zvinozoitaka maybe I don't know ina ndakuudzire zvokuita pasocial media mwanangu atitoweriti tongozoti zvechokwadi one day nokuti haugari kuvacuum kaiwe and haugari kuspace unogara pa8 pano pane vanhu obviously vanhu vanobvisa vakawanda tozongoti one day zveshuwa pazongoita mumwe munhu ari padhuze newe azongo because obviously voice nderako handiona because the voice is consistent harichinji hari ini so paunorwa hazvirevi kuti hapana kwaunofamba iwe kuti vanhu havangakuzivi kune vanhu vanotokusa zvokutodaro for one vamwe vanotoziva ini zvaunoziva iwewe vanokuziva kubva kudhara unozviziva iwe but uzozongobudikira wobuda nemistake I think kuti pakutamba apa hameno kuti uri kuofenda papi pacho kuti wabva yenza kutanga kana pari papa uri kuofenda vanhu yes try mwanangu try to be I don't know okay kuti rikanzi rabuda nhasi handiona
Anonzi Maumba Stone uyu. Let me give an example of Maumba Stone. Zvikanzi aonekwa nhasi, do you think kuti people will be interested in knowing nezvokudaro? But ighost togara tichingomuona. Handisi sandambonyatsokuona toxicity yake yekuti vanhu vangatoti tikutomutsvaga akabuda nongafara anogona kungozi awanikwa 2 minutes vanhu votongosiyana nazvo hazvitomboiti mutinhimira. Zvino iwe wede kuchinzi choona munhu noizi kuitika pamunhasiriye. Imagine iwe wacho ukazonyatsobudikira chaiko chaiko what's gonna happen? Okay, Mama, in first and foremost, Andika, I'm not perfect and I can never be perfect. Yes. I'm also an adult, even though Handina Kuno Kukuma diaries and everybody else, Ndishiri but Musaso Ndita Kunge udzira zvekuita and everything else to that point yekuti like some of the comments will be like musanyepa, don't even like kwai makati ndakati hezo mwanangu kwai uyakatena ona kati he mama kwai akati ma people say this ndo ngati uyu chisa kamera pana tata ndanga ipatuzeni pana tsitenga ngoti uyu handwana saka vanhu katoti ndokubva ndatopurisa pala iwe chance brain use brain dzakakwana ndipo ngori social media ka timbori vanhu vakangosangana mixed vanoda kufunga nevasingadi kufunga vanongotevera kwaenda mhepo handiti ndo dzakakwana chako pakamera munhu wese achinzwa ndobva ndati uyu ndobva ndapurisa iye chaiye kudai. Use your brains. Mbijana na so. Yeah. Okay. Nanda kutaura do you know what it is? I'm very happy ndotamba nevamunhu asichiseka chitase but usauye kuchiita kunge if you start making yourself kunge ndoda kukutsura in that deep way yekuti zvoni hey usafana kudaro like mama vangu havana kumbonditsura mai vangu vakanditsura, you understand? Mai vangu havana kufoira and it annoys me and that's what triggers me. She's gone. I don't know. That's okay. Saka zvinonetsa sure kana matambira kaanoita ari ekuti vamwe vari kuofendeka maybe she needs to sit down and introspect because it's like vari kutomutsvaga zvatoda handiwana vari kutomutsvaga saka handizivi hatingamudziri zvokuita guys. Yes moms vangu Valerie, how are you Matube? Hatizozive kuti izvi zvinofamba sei, what's there, what's not going there. I don't know. I'm not interested in this guys. Tukuti nepisi yedu pano vashaya so vazomemaiza vashaya this time chakati hatiko takabuda takatira magamba tikazviendera one in peace takaenda zvakanaka ine peace tikatotukirwa kuenda kwatakaita tikazviendera. Now vambiri kwaita asi guys, I want to ask you, a normal person guys, you are blocked kuri kuti haudiwi kadzoka hasiri uyakanzi Gwata family kuti ndiye Pamela, how are you? We send a request yes udzoke guys. Ndoda kuedza kukubvunza iwe anditi wakablock paposition kuri kuti hausi kudiwa panzvimbo ipapo, hautodiwi, you're not needed. Why would you go on a different account ndoda kunoona? Why? You are blocked for a reason. For a reason. Pamwe pacho kukubloka inenge iri kuchengetedza peace. Anomukuona zvazvinoita guys. You see? Uri kuchengetedza peace kuti okay, ava vakamirira kungoti rega titaure zvokuti uyu azodai tione titsvage pakaipa. Pakanaka havatauri titsvaga pakaipa todai. Woona kuti alright voongorora before okay, ava ndozvavakamirira. So kuti tisarambe tichiita netsana kana kuti paite peace, let me just block andika kuti paite peace. Wobloka unodzoka nerimwe account just to watch and see. Ina ndicha understand kuti tiri right here so guys. Guys, vari kuTikTok, tap screen guys. TikTok people tap screen. Okay, sisimeni ndakupinda mcomment section. I think vaona Imboya auya. Yeah, auya. Yeah, ndadzoka mama. Mama wagunda kubloka, you can't pick. Unochida kuone anditi ndokumara. Ini ndinokumara. Ini ndinhu haundifariri, unototivenga, ndokushota. Andika mbuya inondishota, medhongo anondishota, ndobva ndakubatsira kuti usasvotweka, uzobuda ndokubloka. Handiti unotsvage rimwe akaunti guys, unodzoka unoona munhu yaanokushota. Guys, I fail to understand. But ndikatobloka ndifike ndakadzokera koko ndakabloka hazviti kana kuti unotokangamwa chero ndikakubloka zvamukaitezomboya chikudongorera ndikutozva handina ndinotokuti izvi zvikuda ndakatokangamwa taimboseka ndakatokangamwa ini guys ndakatoenda
ndenda ndiona Mira, saka zviri sisi cheri kure pari mumbovaudza vanhu kuti zvoni Peter kuyafumura hoye nditosinayo. Do you know what? Okay, on a serious note, guys. I never thought kuti tichazodzoka tichitaura izvi pano. I never thought so. Kuti No. tadzoka tichitaura izvi nokuti ndakatobva masi ndakatoenda kai kanzi kuti kamasita nenadzo enda ndimbodzicomment ende stand of my damn business handiko handinadzo cho ndakasangana nayo ndichitautaurwa by just move pasi watch kana chida kuteererawo ndotodarika handicomment handinei nazvo especially dzekuma socialite egrupu rimwe gurupu iri handito comment zvachose ndishoda komenda masocialites mamwe ana Atheist ana Babadia ana Veko ndokomenda ikoko hanimaona vana Gilbert vana Tete ndokomenda rimwe gurupu motso pane magroups ika handicomment. I told myself that I'm not going to comment anymore. Just pass by because it's just noise most of the times. Nothing fruitful comes out of there. It's just noise. Kungo, you know what? I'm not sure. Saka zvakaoma. Nditaura kuma last statements angu. Sisi vangu, sisi, I am so sorry that you've been dragged into this. Thank God you're so pretty. So the name, even wakati ndimi ezo, you're very pretty indeed. And Kusoga kutukwa kuzarimo arimo kupi akabloka pasi. Ana ghost futi. Andiwe nawe so wazoka. Ndamangona ghost lako ndobaya, ndo block. Unongode nayi mwanangu nayi swanga nayi moyo. Moyo ndakakubloka imoyo chiko. And I want to thank everybody else. And one of the people that I need to apologize to, Mukazi akanditengera ticket to come to the event. I was unable to come. It was beyond my control. Even Sisimelo writing a message to Jonika, like I could see the upset in her voice in her message. So I'm very, very sorry. But I was so glad. I will post that message. Please post it. You can even have another person because understand that I'm on a night shift, and your message I could tell that you was very upset, and I was like, oh yeah. I was disappointed. He was very, very upset and disappointed, and yeah, I am so sorry, Sisi, but I know because you got that ticket for me, I will make sure Kudjoni, I'll get 2 tickets for Anvarku essay for the ball. 2 for 2. Ma? Njatenga vantu kubo and vese vari kungora ziwa 2 from you. I need 2 kana twini wangu 2 ka ndane twini 1. I need to meet my twin sister. Yes. But thank God so you said 4. 2 from Alia, 2 from you. No, 2 from Tsitsi, 2 from me. That's 4. Oh, 2 from Tsitsi. Tsitsi akuchikoro Tsitsi. It doesn't matter. It will bless her. The same enjoyment that you had is the same enjoyment that you these other people gonna have. And everybody else, remember? Do you know what it is? Remember to post a picture like, Sisi, please make sure you open a page. I will come and support you. Not going to do. Not gonna send a voice. Then she go send my voice notes. Antina doesn't out. Hanzina chido one for me ezo saka chida garage books la ticket track. All right. Right. So thank you guys. Thank you nekuya kwa maita pano. All right guys. Namutinetsa kuti nai vedu we. Ko zviri kufamba seiko. Chiko chikuitika. But anyway guys, ini ndatopedza pangu anoda kubelieve ndizvo asingade kubelieve ndikoko. Afana pandombofanda kazomema idzaezi. Yes, ndotonyatsa kumuziya ende ikaze neumwe munhu ari very close to me. Yes. Ikaze nemunhu ari very close to me. If you know what I mean. So there's no way yekuti ndizofanda kazoputsana today. Ini ndine confidentiality guys. All these people vazhinji vamunoona panapa vamwe vana mai vakuru vasinga comment vanotomboya kwandiri nenyaya dzimwe dzakareba. But amumbofi makazoziziva. Anditi maona chozvoita sei tiri kuenda nechirega timbotaura anoona saka tichagara totongomema idzo still saka zvakangofanana guys kana matisuwa kuti mutauro nezvedu kana kuti mudini anditi you are just too very free to come and say tasuwa isu kukublocka kuunblocka neratoziva wouya wako unyatsokutiona neratoziva kwete kuti unongozvipa kuramba tingovhura makonzi kuti ndoda unovaona mai vanondishota vaya mai vanondipwa vaya ndoda unomaive simhino ravo vaya ndoda kutovatera ndinovaona. Come on guys. Come on, kana ndimiwo.
zimino rinokushota iro rasinongo chungoya pano kuzongoona zimino irori rinokushota unoda urionerei inotsvaga mino dzine point unoona idzodzo handiti I never thought they will come and tell away by talk about but ndafungira mwana uyu guys ndiwo ndatamufoti maiwe hasi munhu wemastreet zvodaro kokana kasangana nazvo ndatomboti una izi you know what ndandikambomudzi siya zvakadaro ndesakati I feel sorry for this girl for this lady ndikati chega ndingomuudza but ndingomuudza hangu kuti ndozvikuitika handiti kana zvichida moya mese asi kutaura chokwadi guys zvimwe ndezvimwe azvo tingangotaura zvanaye zizvi tatenda uyo vari kumbonzi vavo kuwanikwa vadinika asi chokwadi chiripoka takafara hezohanzisera nekudzikisira vamwe vakadzi pamaplatform avo you see zvonaichitaura zvacho handingakudza muzvokuita but uri mwana wangu ndiri free kukudza futi vamwe vari kuchema kumaplatform yenyamunoenda uku kwanza unodzikisira vamwe I think imbotipatarisa ipapo because zvechokwadi musi waunozvinyatsobatwa kunzi wabuda ndofunga unoitwa pati mekushuwa wakabatana wangu because unoitwa pati zvekutodaro handitoona so try kugadzirisa dzimwe nyaya mwanangu dzisinei newe just leave it them mwanangu kufara kutamba but dzimwe nyaya dzisingakonze newe just pass unozoda kubuda wandochitamba nevamwe remember the voice chero wandera unodecida kubuda mughost voice rinogona zongoti ndiye andiwana voice rino hauzokwanisa kuzongouya une real account uchinja voice rinozongokubatisa saka you will never be free andiwana fix come out kana uchida kubuda kuti kana uchida I don't know ameno kopo guys but me I'm not interested in telling anybody what to do nezvanenge vachita nemaghost avo and what not I don't nokuti kune mamwe maghost guys anongocreatwa just kungomirira kuti atuke vanhu andiona nekufamba achitora zvinhu zvakaipa zvavanenge vana zvakaipa nekutaura zvinhu zvisipo andimaona ndo zvakangomirira but hatina zvatingaita ndeti tinongosiyana nazvo hazvinei it's none of our business atinei nazvo isu susu tongoita hedu isusu kutongofara we are okay here padiaries tiri peaceful tiri tongomemhaidzigwa mahara but zvekuti takaenda ndi hatisi kumira and hatisi kudzoka animaona hatisi kumira and hatisi kudzoka animaona inini chaicho musi unoipa pane mamwe ndakati kwakupambira tamira ndokwandongotambira wangu you know ndomboita kwapambira tamira ndokwandongotambira handichina maplatform akwana ndoona handisaka pamela is one of the platform isina kublock saka ndomenda papamela pandokomenda ndakasvotokomenda nyaya yegosti mekanga isona pamela chezi takataura kuti dikwa nti ndomba ndatotaura kuti nyaya yegosti pane gosti rainzirabatwa samulaidza ndomba gosti ino ndati kana une gosti ukatamba namwe zvakanaka hauna wari kuti musi unofunga kubuda unongobuda mugosti kuti guys ndini ndatengetsa nhingi but kana uri mumwe iyaya vanenge vakakumirira then another ghost came another person came akati talking from experience because ndizvo zvamaita kumvekemveke muina ghost rinonzi rainzani ko ghost guys rakunetsa murume uya enzani ghost rainzani guys Stacy Parker zvikanzi muina Stacy Parker tindimagama Stacy Parker guys pamwe vachona unongoti majesi dombo rikazvingosiya zvakadaro ndikati Stacy Parker akamboita live vanhu vese vachipirikishana akambodzinhingi akazoita live one day tisati amboziva UK inofunga mheno 9 years back kana 6 years back akaburisa mabuilding ekunoko achifamba mastreets ekunoku usiku so ndovanokati saka munhu ari ku-UK nhasi tikazomboona rakushandiswa naumwe mai vari kuno ku-UK imovaziva vakanga iye anga azofa rakakirietawo rakasemuname iroro because gosti raituka gosti riya but takazoziva idu tanga ari munhu wechirume antika pane paakazonyatsobatwa kune vanoziva pane simply because pane one musocialite akataura kuti ndinhingi chete vanhu vese vakabva vatomhanya nesaidi kuti ndinhingi guys kana tichiipisana tichitukana isu masocialite tisingafarirani tichivengana ndakuudza chimwe chinhu one kana masocialite tisingawirirani tisingafarirani handiti tinotsvaga kuipisana nenzira dzese izvo zvinogona kutongobuda panotaura kuti gosti ranhingi nderanhingi ndichinyatsoziva kuti harisi rake ndoti nderanhingi pane vanotomhanya nazvo kuti takatonzwa setimene vakataura kuti gosti ranhingi ini ndichitoziva zvangu kuti kupi handitozivi kuti gosti nderani kana kudini kurimemba vanhu vanenge vasingafarirani saka vanotozama kutoipisana zvokutodaro handiti maona saka chinenge chamunenge mangoona kwanzi ndinhingi motomhanya indakapiwa munoti mangani kuchinzi but the matter ndogana chingodzokoreza even handasi ndinongotaura kuti chokwadi chiripo guys and the reason why ndimuchindimemhaidzira vhekevheke nanhasi is because I was coming like this ndakanga ndakangwarawo nguva iyoyo ndakauya sapamela tamira zvaanoita negosti ane gosti ndobva ndaiwanisha negosti there was no way kuti have known kuti mary anoona there was no way could have known but because taiopa hakuna anga negosti pakati pedu taingouya ndishuyo ndakadai Brian ouya nefesi yake ari Brian Ashford ouya nefesi yake ari Ashford andika vese vakaita madhimini munovaziva vaingoya vari sezvavari kudai
Vana Peter Lyons vaingouya vakadai muchiona, McDonald ndo vaingouya akadai muchiona, handika vana Ziggy Wanyanzatagi yaingobuda muchitoona. Taingori vanhu ve group of people vaitongoparita vakadaro, no ghost, nothing whatsoever, because aikuta zvatoda chiri vanhu, handi munoona. Saka meno guys. So anyway, tapfura ipa panzi banguru raisi banguru vemurungu varipowo zvekuti. Saka izvozvi unoona zvakaitika nezuro kuti ndakabuda ndichitamba nemurume wangu tisapadza diary zenyu vanyuwani. Kune anotogona kutomhanya nazvo kuti makavaona sisimeli vakaona chimudhara chavo handika chimurungu, but murume uya murume wasisi vanga vari papati paipai ndivo vakatonditi bamukuru kana muchida kurora mukadzi wechitumu munofanira kuroora ushuma mwoyo nokuti ndiri mamwoyo saka mwoyo i1 handika, but this one now mukaita musikazwa vanokupedzerai handiti ndikabva ndati bamukuru ane timbonotamba panyaya kugara pasi ndokuinda navo padance floor paya ndobva ndatanga kutotadhensa navo mukadzi wavo was pasaidi apa kagara pasi handi munoona mukadzi wavo was there, but kuno mwana mwanhu makamuona simene vakati vane chikomba chemurungu chikazodai handi mashona nezuro pasocial media kune vakatera speech kana ndandiri palife handi munhu akazondiunza neCOS ndakatomuburisa nezuro ndikati right, I think nhasi the time has come. Mune matheories akasiyana siyana masitite kunzi simeni vakaunzwa naKC, simeni vakadi chirega ndikutadze KC uyo kundiunza nhasi, because I needed to thank this sister of mine. She's a sister, she's my sister actually, and I needed to thank her. So ndikati nhasi ndati mumoni vangu vari bow munogona kuwitnessa, ndikabva ndati my sister uyai kuno, vakauya ndikati ndiye munhu asi munhu wemastreets, haasi munhu anongowanikwa padiaries kazhinji kacho, haasi munhu wemastreets ende haasi munhu wesocial media zvokutodaro, but peji ravo idiaries. Anditi ndikati ndauya naye uyu ndiye here KC uyu, akatofanira kuseka ndikati this is the person who brought me here. Kune vanga vachida kuti kuti muzive, then I had to put the matter address anokati endeka, but mbiri yakafamba uyu wakaunzwa naAC wakazodai handitika ndichikuti handimuzivi ndisana mbomuona kesi handitomuzivi ndisana mbosangana naye in person one on one. Vamwe vakatakambodanana ndakazoona umwe kwai vakambotodanana nasisimeli kesi yeyu vakazoita fallout ndosaka vakanga vachimutuka asi zvimwe auzotauri unokuti inga wongoseka wodarika because it's not necessary kungo ndezvepasocial media ngona chidarika, but anyway to diaries I'm just telling you the truth hanimwana kuti muzive chokwadi. Hanzi ruma yakafamba kusvika kuferina fai kuti kwaita muchena Maxwell. That's social media for you hanimwana, that's social media for you. So tinenge tichingofara hanzi wamakapa maflowers no aina ndine video, pane video yakatogwa naMashia, pane video yakatogwa naMashia Brooks ndichaiposta kana asina kuiposta ndichitore pa speech muchamuona i video muchamuona pa video yo I'll post the video mubva mamuona handitika. So she's my sister, ndiye munhu akatenga ticket rekufeed zvakare. Ndikatotaura nyaya yekufeed ndikati guys kune vava veticket zvakare kuti munyatsoziva munhu anotaura nezvake uyu KC wedu akandipa ndikiri COS uyu ndiye munhu ticket rekunetsa rekufeed riya, she is the person again who bought that ticket. Vanhu vakatotanga kutocherera maoko, ndiye munhu akatenga ticket, the same person animaona. Saka now ndo paripo anyway zvapera izvi kare kunyaya yedu yanhasi tati timbotandara ndamborara kanga ndonga mangwana chikwinyu mangwana kubasa timbotandara nenyaya hanzi Nosta akambobatwa naLoveness. TikTok iri kudaro and mocking. If you believe it, well, that's fine. If you believe it, that's okay. Handingakuconvince vanhu kana uchibelieve kuti ndiye it's okay handitika, but hazvimake sense, but it's okay anyway. It's okay. Hanzi Mashia Brooklyn mwarawe ndo ndakafara sene zero. Aiwa Mashia is a vibe shem. Mashia is a whole vibe Mashia. And the late Cherry wako ya naiwe dress red mskam kazo dress red ya Cherry. Mwana is a vibe shem. Kaya kakadi kusala kuma party kaya. Ka vibe Nosta akatamba guys. Akatamba Nosta makaona akatamba unotanga kuti munhu akachitamba chidai anga chidai guys tipa party tikuna gwa tivakadzi, let people enjoy. Yeah, kufa wakauya guys, kufa wakauya, we only live once, let people enjoy. Reka vanotamba vatambe kutambira wavanoda, let them be, allow them to be. Handiti zviko affect yasi zvokumba kwenyu, there's no way pazvinoku affect imimi handiti, allow them to dance handitika. Yes. So guys, hande ikutopic yedu yanhasi inoti revenge diaries. So apa revenge diaries manje andika pakuita ndikiri pakuita hesi no start ku sorry yema peza kugocha here
tavakuda kuti titambe, but now zvikuitika guys ndezvekudai. People who are going to call, thank you Beyonce Wakutemu, thank you TikTok, thank you. Zvakuitika ndezvekudai. So guys, tirikuda kuti vanhu vafone vachitaura revenge diaries, why they are cheating on their spouses, why they are cheating on their husbands and or their partners, whatever. And so sorry TikTok family, I know you are waiting, my numbers ndikumaona ari kutokwira makapinda nyaya iyi, but now vanhu vanotaura nyaya idzi dzakadai dzerevenge diaries dzekuchiita kazhinji havade kuuya nemafesi, so havawanzokuda kukwira pamalife, vanoita zvokufona votaura. Ende foni ndine 2, foni yavanofonera ndo yandakabaisa TikTok. Animona ndinoda kuti mambokwira mukasvika kumaveki ma108 vanenge vachida kuti nditi, saka ndopoitwa sei TikTok family, ndakutombokata imimi tiuyai kuFacebook TikTok family nemanhamba yenyu yamunawo apa, tiuyai kuFacebook so that we allow vari kuda kufona to use the phone yekuti iyoyi yamuri yandabaisa TikTok kuti vakwanise kufona. Kuirana ne TikTok family ka TikTok ine moto guys. TikTok irikutodonza zvokutodaro ka. Mambonongorora TikTok ero. Irikutodonza zvokutodaro TikTok iyi. Nayo no TikTok nayo muchanditenta kuti ndigare ndichiuya kuTikTok. Munondite issue. Hanzi okay na Genesis alright. Sapiwa iPhone na doi. Ha. Ndinenge ndakuzofunga kuti ndi expose phone number yemwana kana odd. TikTok family kudaro. Ndinenge ndakuzofunga ku expose ipa pazobudi zvakanaka. Ene TikTok yake yemwana manje phone yemwana ina TikTok. Saka nenda kuzvuma ndipine phone number yemwana azvizvanyatsobuda, nenda kuexpose mwana. Regai timboona kuti muripo here guys, vane revenge diaries munokwira mo, if you got alright ndichavapindura, munokwira motena kamera moya musina makamera. Is it possible TikTok iri kuchema hanoona hanzi tai live kuno ne aina battery hanoona hanzi vangani TikTok vachosvika 380 izvozvo 380 ayanda jeki ndowavari saka ndiziti kuti vari kuti vakutoramba kudonha, vari kuramba. Saka guys munogona kukwira here, pane vanhu vazikwesta pameraitoni kuti ndiwe ndimo muzi wangu varikwesta, handiziva kuti muzi wangu wada kuti chii. Tikudanha noda kutaura nezvenyaya inhikikiri toita sei. Hanzi uyai kuno kutambai muri kuno kune 5 aizvimuzi wangu, saka makamabayira nemistake. Hanzi TikTok hanzi chiuyai kuningira, hanzi itai kuno tozoita next time mamatani wana tanga tavhura kuFacebook masivanda tanga tavhura kuFacebook kudhara chiuyai kuFacebook. Hanzi no their names will show. Aha, thank you Kundai. Hanzi mazita avo vakakwira anobuda saka pakaipa kumairaisi wava kuTikTok wabva kuFacebook. Guys saka ini ndakukata andika ndakukata chiuyai uku kuFacebook, next time toyate trap live kunoku the same live takuchinja zita kauya kuno toya kuno ndokumbirawo nhasi chiuyai uku aita notiza kuFacebook. Aiwa lolo dzokai kuFacebook, dzokai kuFacebook. Hanzi kuno musatikata adi tozodzoka next time magumbo reskwenda tobva kuFacebook. Aiwa dzokai kuFacebook guys, dzokai kuFacebook tikate and then tozoita mangwana hande kuFacebook. Sorry yenyu guys but tozoita mangwana nditika tokondinya mangwana ndaenda end now yaende ndaenda ndatopowa magift wena TikTok kune fire upo TikTok family right. Saka TikTok I think vachauya kuno kana vachida, handizivi ndangoti vauye kuno right. So namba ndakapina anditika namba ndakapina anditika quite take a line from TikTok and put it Caroline TikTok sana kuzviunderstand ndani andizvizi ansitauya kuna madzoka madzimai ndikuma muri TikTok handinyatso kuunderstand asi ndanyatso kuunderstand zveTikTok, saka panozonetsa kuti ndinyatso ndobaya papi ndozodini. Zvinotoda kuti ndimbozotanga kunyatsoziva kuti zvakamira sei. Ndiri kwamuri kuti ndisiwaga naimi
ndiani ari kuti ndisiwaga musanyore muchitika muchiida muchinyora zvinhu zvakaipa madhimini musanyora muchitunyora zvinhu zvakaipa kana ndikotukwa musanyore zvinhu zvakaipa right. Mama Mashia, thank you very much for coming. You're a vibe shame. Yeah, a whole vibe. Mother, you're a whole vibe shame. We enjoy it. Right, guys. Saka varida kufona fona 18 gwe. Fona 18 gwe. And I'm going to count the Mashua. All 18 months, I don't need to know what emotions are. So, guys, really kufamba say what's going on. Chii chiri kuitika kuti we don't judge. We don't judge. Sisimeli 3 here. It's Sisimeli dead so it's Sisimeli 3 and is it. And just say in a different works. Right. That's one but when it comes to push comes to shove change and it. So guys, chi anzwana vaingofona nyangwe muri pa live ku TikTok. How? And this andina kuzvikona zvi. Zvozonesa kati chingoita nhasi mangwana chazvinoitirawo live yacho kutiktok ikoko anomaona right hanzi ndotumira message imwe chingofona kusaita kuna nhanguziva bata mhino fona uda ndikufonere ndikufonere bata mhino iwewo make sure kuti mbanya zvemhino mbanya the mhino right mbanya that mhino mbanya the mhino. Yes, praise. Bata mhino mpi. Mwanzi ndiri pavanhu. All right. Saka isa audio yacho. Isa, we listen guys, we don't judge. Saka fona guys, onda kufona tinzwe ku Revenge Diaries, kuti Revenge Diaries varume avambonyatso kuita sei kuti uzosvika pakuti inini ndasvika pakuti ndakuchitovhurawo hombe. Ndakuchivhurawo hombe. So kunokuti zvakati hakuna vanongofuma achivhura hombe guys unless kana paine unless kana uine shavi guys kana usina shavi hazviiti kuti ungangobuda wongoti ndoda kumbongonofikisa chinhu chanodanana nacho chandogara nayo ndoda kungonomufikisa haibudi anditika panenge pane zvinenge zvichitoitika zvokuti I'm not justifying zvinoitwa nevanhu anditika asi panenge pane uchaita kuti musoro uteme guys ndochokwadi hakuna vanhu ngofuma makusenongoti you know what inini ndoda kutongonoita izvi ari bo ari kufara ari kutitwasa queen and everything like that zvichinda zvakadaro anditika and then you over wati over wasvikoti ini ndakuda kungoti ndingochita ndingodai haibudi nema right. Saka fona ichinzwe pana ari kunyora message yake right. Hello dear. Hello. Yes, how are you dear? Tiripo right. Unoita uchifema ndichi ukati taure woregedza minhu wofena woti taure woregedza minhu wofema usazofe right. And it is okay. So corona topic yenyu atinayo nayo tati chiri chakonzeresa kuti ubude iwe unoita branch kunze kana kuti ndakutsiva munhu kana kuti ndakuita izvi chii handitika takonzera because obviously panenge pane reason haungomuki mangwana kuti ndakuenda kunovhura branch handizvazvona panenge pane reason. What was your reason iwewe ndiyanga iriye? Okay, so this maybe isusu even I was married and it was married but I was married Garabo like it's no fire and then baba mwana bavra branch and branch she was an old friend she me vakakura vese chichi vaise and then ndobva vazowanana vakura and branch an old friend akanga abvawo kumurume so zvaramba kwakuchizopindira mumba mangu inini fine tanetsana baba mwana asiyana nemunhu wako unotonzera zvirwere ati okay fine baba mwana haana kumboregedza
kusvikira vatoaplya kuti vanoshandira kusaiti kwaigara branch ravo kuona vatotransferiwa zveshuwa from kwataigara and vanoshandira kwekwe rudomba rwacho and then nguva yekudzoka yakabva yakwana contract yapera kusaiti ikoko kwavadzoka serudo rwakanga rwakutsva zvekuti vakanga vasingachagoni kushayana. Branch rakazosvika pakuvhizita kwataigara isusu ndipo ndaenda kumusha kuruzevha kuno branch kusvika kutoraramba mangu chichi saka zvakandirwadza. Wakazviziva sei? Ndidi kudini. So ndaigara ndandine vana pavana apa paiva nekamuzukuru ndokakazonditi gogo pane munhu akadai nodzimai nhingi akauya panapa asi takambogara nawo kwakadai muri kuona ibva ndavaziva hangu kuti ndivo saka vanga vauya panapa. So zvakandirwadza zvisingaiti sezvekuti unenge wangogara kubasi unenge une chigumbu maona. Sorry, ndinoda kukubvunza mbichana. Sorry. Zvawati wewe vanhu ava vanga vasingasagoni kuregana vanga vakutopisana svika mukadzi yazouya pazvakanga zvichiitika ilavhu yakutotsvaka zvakutotaura wega yakutopiswa asi uri mumba uri mudzimai waifila sei? Were you still happy? Were you still being noticed nemurume kana kuti anga asazatombokeuki angangocheuka uko kuko anga asingasawi kuti what was the situation like? Situation bro baba mumba veitoni parudo hatidi kunyepa aizama by all means achitozama by all means kukavharidza mistakes ake kana pakalika any message yandee ndaona kana any info yandee ndaona otoapologiza mune zvakanaka achiramba achidaro. Inini semunhu andakazvarisa ndakazvara zvezvokuti gaga zvekukasika zvezvi. Ungone mangani? So ndandine vana 3 apa mizera yacho manje vanga vakasiyana matwins. Saka kwekunyatsoenda chaiko nerudhende rwese rwo nepekutangira pampasina. Saka zvakandipusha zvakandisungira ndararame ndakaita sei ndakagara plus ndiwo baba vekutanga vanga vakabvisa umhandara. Saka nyaya yemasota iziye munoziva kuti iriko chisimeti. Yes. So ndanga ndakangozviudza kuti ndiye murume wangu ende mudatengo wese bhozi ndiwo baba wandaingoziva chete iva vandiri kusikana. So zvadaro mumba zvazvakatonaka zviri correct. Zvakazogozhera pakuti baba pavakaunza munhu kumba injini haichamira manje kuzva zvaakauya. But baba chaiwo murugoma vachashanda kwatiri ende ipapo ndandane nhumbu imwe nhumbu. So ndakambofunga kuti maybe nyaya yekuti ndinonyanya kukrevha bonde saka maybe imahomoni dzemimba chichichi. So zvinoitika pamwe pacho unenge uchirida bonde pamwe pacho unenge usingaride. So ndakangoti maybe ndikunyanya kurida chichazoona kana ndadini ndazvara and tikagarawo 3 months dzeuzvere dziya and tichibva tazotanga kuzama ndabva muuzvere hakuna chibhorani kuti gojoto hakuna sispendi asungwa zvacho hakuna kutoti no zvezvekuti munotamba motamba yotoita sekunge banana chairo kutoti rakata paanoda kungonopinda dai inongoti unoona bhanana rakasvava riya ndozvazvakaita. Ndakagara gore rekutanga rechipiri kusvika mwana asvitsa 4 years. Yes. Emberi takamuvha kwatati tikaenda kune imwewo nzvimbo kanoshanda chashanda kuchibva kwazoya muzukuru. Emberi muzukuru tobva tadagirikinira tagara kusvikira inindi takatozoita action kumuzukuru ranga risimbori branch rekure kure.
ndobva ndaita action kumuzukuru and then apa action yawakaita zvipi wakaita sei sisimani kuti ndizonyatsotaura nevo nevoka hama dzake dziri panapa but hazvo action maive 2 kaiti zvakazoziva ndaingopfekawo penti wondofamba ndakachama varipo kana kuti ndaingokotamawo kana kuti ndakatokumbira chaikuriri bonde kuti imbondionawo kana ndinambokumbira chayakamboitika ndekuteti wapatv then sekuru papasina then tatiri close pacouch rimwe chete zvekuti unenge wakudzwa kuda but then tikunyatsotangira chapuchopobva washaya ndakaita sekararo ndichitobawira kwaari kona wenakuti wadonha ukanowira pamusoro pavo I know zvandiri kutaura zvisima kuti izvinhu zvekuti vanhu vakajaja ukaita se but I don't care. No, we're not judging. Here we don't judge. We don't judge. Aiwa papa Ibrahim kuwira pamusoro pasekuru kwa asiri murume rabhanana achamukizvi vakanowira pamusoro pasekuru vagere paso pava close iwe asiwe pakanowira pamusoro pasekuru wangoona kuti sekuru settings ringangove boy here wangoone ndiyo nyaya yakaitika kasisima ndekuti kule chandaiziva kuti zvinoshanda ichi rinoshanda mukadzi papasina wauya uzotsvaga chii basa masvikirawo kwatiri chechii because I was a family person ikoko kwacho ndachitoremekedzwa nemhuri yesu zvitodzi mai kukudzwa semhuri yakakasvika isina vabereki vakafirwa uboskuita chekuti unobhodha nedhiwo family sode unonge wasvikawo hapai kupusha imomo so ndo situation mabhiriro yake yakaita saka auyawo zotsvaga basa ra wawira pamusoro pavo ndamuwira ndatomuvira pakada unotoona tisimudza kudai pandamubata zvizvi so effective zvokuti akatadzawo kuda umwedzo achichiukinyatsobata munhu wakamutarisa mumaziso wakanga wazvigonepi wakanga wazviona muvhi no zvinozviita zvega zvinhu zvekana nyama dzaakuda sisimeri alright okay kana nyama dzaakuda sisimeri zvinozviita zvega tisingareveri pakuti munhu unenge wagara unazvo kana kuti chii ndakatorwa drips kana tisombona kana dzimwe pfungwa but kana nyama dzaakuda situation yaunayo zvinongozviita zvega zvazvino ndakabva atozvispoda so senyaya yakanga yatone 4 years mumuri most of vazukuru and nemadzideta ako vanga vavakuziva nyaya iyi kuti munhu asi kumuka alright vanga vakuziva nyaya iyi and munhu yakanga azviita panguva yacho tati akakutobvuma kuti yes ndizvo zvandakaita so we need to go back pandakanozviitira but then unoona nechiona manje kwamamuvha kuenda munhu anenge ari kuzimbabwe iye munhu isi tiri kunoko so zvisingabuki netime kuti vationane ndo maitikira zvakaita inangu branch yakasitogori dzadziri dzemudaka sisimeri okay saka papata pawasvika iwadonha wabatirira sekuru varisponda wautarisa maziso varisponda kisi yatotsvapa matowisirana pasi matoenda kubedroom kisi yakabva yatsva yakatsotsva kisi chaiyo yekuti nyama dzese dzakadarira and hapana akataura neuku handidi kuiteka hapana akataura neuku nokuti kune vaiziva situation yakairi kwanditi so it's an obvious thing kuti navo vaitoziva kuti hapana saka hapana akabvudza uku and then vatatisana tapedza and hembe dzakutokururwa ini ndada kukurura yes sitting room kovana ndada kukurura kovana
vana vakavarara mumarooms kwavo. Alright. Vana vakavarara mumarooms kwavo. Unoziva sometimes sevanhu vakuru munomboita zvimalate nights zvezvekuti muchitandara. Vana vosvikawo pakurara vanenge vasvika vachitamba kuzvikoro chichii. So ini randa kuita zvokumira hembe iye akangodzivisa trouser rake pichani. Iye achindondifugura skate because mana ndakavara pana asikabvi kuzopfeka matrausi pakusingapfeki matrausi. So skate ichitongodzipewo bhurugwa richitoiswa pasaidi pasina kana protection pasina kana chii. Pachato chakakabatiswa chikauchi. Yes. Zvichipera izvo zvabva ndakataura neumwe achitobuda achipedza ipapo achitobuda achienda. Ine chitosara chitoti zvotoitika kaiti. Then ndasara. So baba kuzouyawo havo. It was so difficult kuti titarisane tivatarise pabheti zvazvatoitika. Apa sekuru vachiripo pamba. Sekuru varipo pamba tinotogara navo vari kupirira kutsvaga basa kuti basa rikapuka. You know ememesis mundo wevanhu peseni munhu asvika ana pekusvikira kusvikirwa kwauri ari kupirira kuti atsvage basa riwanike then uzomuvha out. Ndo situation yanga iripo saka basa rarisati raita. Saka you kept on continue makakamba muchiita. Baba vauya first time kapa zvakatoitika. Baba vauya tatoisana muregeza vageza tatorara. So inini mararamiro andanga kuita nababa semunhu akachiza kuti I'm failing my responsibilities emumba yemukati. Munhu wekuti aindifadza nemaoko. Yanga yalife yedu pa4 years idzodzo. Ende ndatozvijaira. But then apa manje pandakawira kuna sekuru vauya vageza vapedza akavakuda kundisevhisawo nemaoko semazuva enditi. Zvakaramba zvisiveri. I did not even enjoy pfungwa dzangu dzatombori ipapo zvototi vakanetseka kuti ko iwewe chii. Because that was his biggest fear yekuti saka anobva ati no waitei. Ndikati no ndamboita ndega vasikati. Zvikanzi okay ndovakabhilivha zveshuwa. So zvaramba zvakadaro after a week vachizama kuti vatifadze nemaoko asi zvakanga zvisingachabudi nenyaya yekuti ini ndine kwandakudya kuti special table yandiri kunogara ndichidya so hazvichabudi zvachose. So isusu takabva ndazokora takadaro kusvika ndazovatirwa messages phone. Tabatwa messages phone. That's how we separated sesibeli branch parapera zvakadaro. Message akabatwa mufoni yako achibva kuna branch. Kuti mama kumingira nasekuriwo iye aripo. Imi mchigara mose shuwa mama uita zve WhatsApp. Aiwa akazoitawo mabasa abuda aita. Okay, saka makaramba muchiti panguva inoonekera muosangana. Atoenda kudanga aifarira aingoise muzukuru sasekuru wekuti vaifarira kuti muzukuru wako vaingoramba vachivhizita kumba saka mhuri yese yakachikoti haiwa hapana anofungira hapana anombozvisa musoro saka vakakutobva kura kwavo havo uya tikakuwana kukara checked chotsva yanga yatove yafeka. Yes patangowanira kukara checked ive takakuwana 2 minutes chaidzo dzakatowanda because zvezvinhu zvekuba ende ivo vangachina nide kudza mukadzi kubva kumusha kozivo uripo. Akatozouya sisibeli taitosheya nemukadzi yeye asikaziye.
nemuzukuru wako eye nambuya tetosheya. So zviriko ewa zviriko hazvo akuveko zviriko. Saka meseji dzabatwa murume akati ndeipi, saka ukama wao ukazomira sei? aiwa nanhasi hakuna mumwe chete anozviziva. Ihanzvadzi yasekuru ndivo vanozviziva chete yese, ndemunhu andakabudira pachena iyeyi, but vamwe vese havazviziva, vangori nekufungira because meseji dzacho dzasiri dzimwe dzenza dzekuti dziri deep meseji. Yakakangonzi ndakati nditumirewo kavhidhiyo riyani, you see. And then zvimwe zvatakataura pakati nemadhadhi panyo pazonobatwa imwe yekuti zvainaka wenda zvichipindura kubva kuna sekuru. But pakati pese apa paita imwe conversation yobheyadhitu, saka zvaisameka sense waona, but munhu atori zviri suspicious kuti no pane something. saka itakazongomira neyekuti mavideos no dada taitaura nenyaya yemavideos ndo yataimbotaura nezvayo. And then ndo marambira ndakaita chidhaya, asi hanzvadzi yasekura ndo yakafana kubudira mizvina ndo zvazvitongori. Saka murume haana kuve convinced kuti muzosvika pakurambana. Chakatozoitwa ndechekuti ndakazobata rimwe branch, saka ndakatozokenda kuita setiri kumunakurirawo naiye because on this side kwakune rimwe branch, saka ndakabva ndazotoitawo kunge ndamubatawo nemhosva iyi, so ndaya inazomboita vhani maona. Saka iye asingamuki angavaita rimwe vhani asi kunze akasingamuki kwauri chete. Yes, ndomamirira akakaita nyaya zvekutoti even akamuita wacho akatotaura kuti tinofanira kuenda kwandakanozviita because ndakaita nebhurugwa remukadzi wako. Saka taitombogara pasi totaura kuti ano iwo imbonozama kunze kuti tione kuti zvinoita, otonozama zvotoita. Ndakazenge ndasvika pakudeita kusvika kuti tizoactire sekuru ndakudeta ndakutonyatsoona kuti ndiseshuwa kuti kwandiri ndo kwazvisingaiti chete. Saka ndobva wazoti wazomubudira pachana kuzobuda mumba umo wakazobuda sei? Wakazokotsenda kubuda iwewe kwati so takabva tazoona pachidetsana iye ndamubatira rimwe branchi chichii ndakati kose iri branchi usina kutaura because tachigourirana chitenda unozama kose apa usina kutiudzana nezvebranchi apa iwovhu wataura kutiita sei kuti rasirira nyoka pe. So why saka takazogara pachidetsana tasingachazourirani, then ndabva tozoenda kubranchi reve, aenda kubranchi reve ndibva ndambosarawo ndibva ndazorelocata from kwatiri tichitoendawo somewhere. Kutoenda kubranchi zvekutosiya mukadzi? Akatoenda kubranchi iyi. Awagona wakamuitira nasekuru wake. Iwe ndione problem, ndione mhosva ungozobuda mumba utoenda kunogara nebranchi. So ndobva tazogara pachidetsana tichikodaro, saka iye nekukira kubata zvima meseji zvaanga achida explanation nekusvotwa nekuita sei akabva abuda kuenda kubranchi kwekwe and achisapotwa nehanzvadzi dzake. So bhosi hanzvadzi dzake dzanza kuti amanje saka kunosvika kuti anosvikawo kupi asingadyi asikunze zvichiita. So nyaya yacho yake yakaomera munhu wese. Nyaya yake yakaomera munhu wese, chero makada kuti mugare pasi muitoke yake yakaomera munhu wese. Saka hanzvadzi yasekuru akabva wazoti no nyaya yakoripo ndeyekuti ive kana muri kufunga kuti haana kuzvitaura direct, akabva ati kana muri kufunga kuti hanzvadzi yako sekuru vapinda pamenyu, nyaya yakoripo ndeyekuti ineve chichaisei sekuru mukadzi wavo uyu muzukuru wavo uyu, saka ngavachikotoreka because ndo nyaya iripo. Muri gatichikotowirira nei kuti sekuru gavapinda vachisevhisa chii muzukuru. Yakaicomplicated zveshuwa gaiti nyaya it was complicated zvokuti chero vana jaji mbomira zvenyu kana uripo uda kutojaja jaji rako mwoyo because nyaya iri complicated. Muri kuyazoinzwa enderera mberi.
inini sakaona patoti chataka havasi ndikutotaurawo havasi nditi kutongotaurawo vanhu vatotaura kuti it was a complicated nyaya That is very complicated. So uragara pasi semhuri mhuri yese akati iwe sekuru kuti vabata mamessages kana vabata mamessages sekuru gavachipindawo pafull time papenyu ndobva iye vhara pabvati mamessages andabata handisi 100% sure because tiri kususpecta mamwe anga akadelitwa saka handisi 100% pakuti ndozvazviripo then kumashure kweizvozvo obva azobuda bvaenda kubranch saka vanhu vakazokorerekera mhuri yese yakabva yazokota no saka iwo yanga iri nyaya yanga isi nyaya yemamessages yanga iri nyaya yekuti wanga wagara uchida kudini kuenda but to be honest ndiite chemuenda toziva kuti zvinhu zvakanga zvatoita sei zvatoitika ende zvaitoitika so yeah ndo paradhirano atakazokuita chingoparadzanawo chikovho ikoko nebranchi resekuru vaibva zvakoperawo zvakadaro ona hamuna zambokomunikita sekuru vaiga chose hatina ko zvanga zvichaitika sei ndabuda kubva kwavo saka apa pasina kamaitiro kuti vanyatsobude director vachiuya ndava zvasikachatobudi chibva ndatozobva ndakava ndazobuda munyika iyoyo vandatotawo somewhere ko penti rataurwa nziragazi ripende mukadzi wako akanga ariwana kupi side chico sezvandareva sisi meri ndezvekuti pakapera contract yavamamwana kwavakanga vaaplya kuti vanoshatire kubranch kusetwa kwebranch saka payakapera vakadzoswa kwatatiri isusu kwataigara vadzoswa kudaro branch vachaichagone ndokutevera chagona sevanhu zvazviri vanga vatojairana chichi branch bharachera kubva ratsvaga chii pekugara ineni ndibva ndakazichiendawo norima mugusha sevanhu vaiwirirana pasina kuti zvisati zvauya zvebranchi ndakangoti tiri kunorima ndatatogojaira kuti everyday tinoenda tichinorima so ndakanorima gore iroro ndakabva ndasiya vana ndaisoenda nevana vane ndakasiya vana ngozosvika kamushikurika kakakura ndikati vanosara vachibikirana titi pavanoenda kubasa vachidzokawo manheru vanenge vakuona kuti vana vaswera sei ndo zvaitoitika so iyo vakabva vazopinza chi ranchi pamba kamusikana akada kuchizotaura zviso tano pakauya mai vaivaya vatikambogara navo kwakati kwakati kupona saka dhati dheiro ndo rakaona mukana wokutora pendi ya ndomafungira kuti ndopaakaona mukana wokutora chipendi ravo hai ya panga pakaipa. That was a very complicated situation guys. Kana ndimi maita sei 4 years uri kuvata naye paside murume hamuki asi akaenda kunze anozati iye anozopemuka. That means ari selfish, ndiye akonzeresa zvinhu izvi. Anditika iye aritoramba achitoita kunze uko asi iwe wasiwa uri panikiri pa0 position. Ari iye kuti akukonzeresa guys. Dei uriwo waita sei? Dei uriwe uyu waita sei mubvunzo muombe? ndomamirira akaita nyaya yakuti zoita branches otherwise dai pasina zvimwe zvepezvo zvakaitika ka inini ndakagoperera pana iye chete semunhu wanda ndakagozivawo kubva ndiri musikana ndasitorera dzimwe pfungwa kana kutombofunga izvozvo kuti uri murodhi semadzimai unotonyengwa murodhi umu uchifamba and then iwo ndondozongozvudza kuti no ito zvemukadzi so zvese zvaisatombompinda kupfungwa pangu zvese izvozvo asi nenyaya yekuti zvakazenge zvaitika manje kutoti and atozozvibata manje just because ndikatoti asati azvibata pandakatotanga kuvata nanasekuru ndinobandiri I felt like ndamuvha a step pandakamira ndipo pandakatanga kutudza kuti zvinhu izvi zvinotoitika and ndo zvakazindotirapa ichitozviita and iye wacho ndandisisina mafeelings kubva musi wekutotanga iwo mafeelings ndomusi akatanga kutopera for iye mind you ndakuudzai kuti
achipa 4 years ndaifadzwa nemaoko sismeri zvichitofamba zvichitoita mukonzwa but then so ndakangoti ndakule ndakaita kunge ndaturura mafeelings aenda makumbura ndikamatsveta pasaiti ndikakontinya ndakakataravira you understand so ndo maityira zvakaita izvozvo kuti branch rizovapo and branch rangu dzanga dziri dzekudaka sisipili zviriko zvinhu izvi. Hey, right. Thank you very much, Kola. On this one, no judgment. Apana kana judgment inombobuda apa. Thank you very much because nyaya yako yakaita complicated. Unongozvibvunza kuti 4 years de uriwe waita sei unowana answer. Andika. Thank you very much, Kola. I hope you are okay and you are happy wherever you are right now. Yeah, I'm okay. I'm okay. Ndakambositrakula kuzomova all mumashure ke tazonyatsosiyana totally. Yeah, life ndakamboopa kutanga kutsvaga basa wachenja location ndazobuda munyika inomo nainomo neimwe nyika and then kusetla and all other things but ndakazosetla zvakanaka pandatoonawo munhu wangu chichi but ndakatora changu ndizowane munhu manje bozi kunyika kwandiri akarova one kuti ndasakambozviwa zvezvi kuti vanhu ndinovawana sei munhu ndomuwana sei vane takazongodhuma nawo nanhasi so tiri kutotarisira kuenda kuno Makorokoto. Wish you all the best in this new endeavor that you are embarking on. Thank you very much, Kola. Thank you for sharing this story. Bless you, Kola. Right, guys, you heard this story. Hanzi ndo zvakaitika kuti ndichikepa kuti ndivhure and iwewe wega unongo and haana kuendera kure guys 4 years iye ari kubuda kunzi ndofunga probably kana paweekend ndakanaka 5 kunzi chaiko kana ka 4 iwe mumba wonzi garako asandi yakakonzeresa zvinhu izvi dei wanga uriwe wachinawo usinganowiriwo pamakumba kana kuti apape panext door unonowira pamakumba pape panext door uyo akanotirega ndichowira pamakumba achi asekuru vari mumba handimaona but zvinhu izvi zviri kwenda zvinoitika right pane asenda message hai maswera sei baba vevana vakahura zvokuti munhu wese kwatogara anotovaziva vakazoita munhu 1 vakandiudza point blank kuti handimusiye nyora proposal uchipa mafacts ekuti ndimusiye yowe ndakasvika pakuzudza kuti ndiri pabarika hangu stupid me didn't look at any other man wese aiti ndeipi ndaingoti ndakawanikwa asi murume akazosvika pakutora property mumba achiendesa kumba kwanga kuloja for girlfriend ndakamudza kuti iwe ndiwe uchaudza vamwe. I asked a friend to hook me up ndikati ndoda hit and run. Here I was introduced to munainja tikataura zvokusangana handizvipavi futi but ndakashandurwa anyway. Sisi akasiya malove bites. After that he traveled andikatanga riri skamba remhande pamusoro akati handidi kuti ugare ipapo anotumira mari handiti ugare ipapo anotumira mari anobvunza kuti vana how far baba vevana stopped zvese from paying fees aiti so now ndakutya kuti akadzoka ndoti I relate na Kola but wangu yake yamuka but yaimuka but aindisema zvokuti munhu akakutarisa aifinya masisi I would feel so small. In December vakatorekodhawo havo vari kuvasikana fosam saka fosam nematirisa vakutoitwa aya guys zviniko zvinhu izvi akatorekodhwa havo vari fosam and was blackmailed and had to beg for his life. Ndo pandakati fuck off by any chance hope gone. One would not bother, he would masturbate. Ndakarira paside andi muri kunzwa uyu akuti baba vevana vaihura zvaisikara kumaarea kwavaigara
zvokuti vakasvamba kumuudza point blank kuti vaita umwe musikana hwana wavanga vaita kupengesana naye kuti tanga wanyora proposal woisa mafacts ekuti nemhaka iye uchiti ndinofanwa kusiyana nemunhu ushu. Guys, imagine murume wakachitinyora proposal kuti uise mafacts ekuti wai ndinofanwa kusiyana nebranch iri handitika. And then kwai ndobva ndangotosvika pakutozozvigamuchira kwai ndati ndikapuswa nevarume murodi ndatoti ndakarogwa kuti avatuta apabarika baba vailojera girlfriend mudhuze vakanga vakutora property vachiindisa paya. Ndobva ndakarwadziwa ndobva azoti kune friend ndihuke apo ndobva aita first huku apo yake ndokunohukiwa apo nemunigeria. Munigeria akamushandurudza zvokumushandudza zviya. Munigeria akati ndichibva parugara ndikutogere imba samwe handi mwana ndobva atsvagira akabvainda baba vemwana vati samove ine girlfriend iya. Saka hanzi baba vemwana vaitondisema kwete zvoti vanga vasingamuki vaindisema ndiripo kudai kutota zvokufinyama kumeso hanzi vaitomasturbate ndakarara paside kusvika azoona kuti munigeria uyu atombofona achitobvunza kuti vana vari sei achitobhadhara namafees uyu haana zvaanoita ani mwana habhadhari mafees avai vana hacheki vana zvina ndichingoita move on. Ndokuvhura kwavakaitawo branch ravo rakatangira pana baba vaita izvi right. Saka varume I hope you are learning and you are taking malessons. Noti zvimwe zvacho zvinoda kuti mutore malessons mufunge kuti pamunenge muchiita zvamunenge muchiita kumba pepa muchikwadzisa vakadzi zvinozosvika papi zvinozodini anti mangwana zvinozoita sei nokuti ndiko kunoenda vakadzi. Imagine mukadzi uchimuti 4 years akagara kana iro gore wakamuti garako asi achivata pasaidi nayo ende muchazoziva kutoti iwe kusaidi kuri kunoita bedwe zvinenge zvichifamba sei. Hamuna panenge pakaoma right. Varipo here vamwe vada kufona ndakuita ndichibloka miduma pasaina saya ndakuita ndichibloka vanoti chikwavire kana kuti chii right. Varipo here vanoda kufona vamwe fonaiwo mutiudze. Fonaiwo mutiudze varipo here vamwe vatorimo mumabranch izvozvi wakavhura branch zvokunakirwa here kana kuti wakabvuma kana kuti wakavhura sei. What happened? Tifona itinzwe guys, fona itinzwe mabranch mamakavhura chii chakaita sei. Wakangoti ndinoda kumbonzwawo zvokunze zvokunakidza here. Baba vaita musikadzwa here. Baba vangu vasingagoni mumba here. Baba vaita sei. What was happening? Tell us. Fona itinzwe guys, fona itinzwe. Ndanguva yangu ndaida kungoita 1 hour ndobva ndaenda mangwana kubasa ndogadzira nekubasa. Saka nari panofona fona guys ndipedze zvangu ndigadzirire ndinovata nguva iripo mangwana kubasa. Fona itinzwe. Iye ifivha wena ndawa izvozvi ndatotanga kutokwira nzeve dzakuvava muromo wakuvava zvese ndikutopinda bhisi unoti chii. Varipo here vamwe vada kufona guys. Ndinotora pakera ndinotora everyday ndinotora maantihistamine ndinotora atori naniko zvinonyema antihistamine ndinese aya kana iri tamino ndinenge ndine severe ones those severe ones kana nditona kuti zviri nani this time nditogota time ndiri free ndisina kublock. Fonai guys. Hanzi vakadzi tiri panhamo. Let's not judge. Yes, vakadzi go through a lot. They go through a lot every day. But tiso futi tinozojajana futi kana tasimwe tonight tomutukirira pano tomujaja. But vakadzi they go through a lot. A lot. Emily, how are you? Makafamba zvakanaka. Which one do you use, mom? Anozichinja kuti just like I not to go over the counter. Mazano anenge achitengeswa £1.50. Iwayo ndo ndongotenga iwayo chingoshandisa. Fona guys kana vari pauda kuona trifenoxazine. Peptide steroids. No steroids handina. Fexofenadine. Inongwa uyu mubhutsu. Fona guys. Vane mabranch kana vakavhura mabranch kana vakambovhurira varume vavo mabranch. Fona itinzo branch vakavhurirei.
0. Mai afuna venilisa munoti sine makai asi vakandifonera nongopinda ka1 ndingakufonera bheka ipindi zvakasetwa sei ndikutoitsvaga futi remedi yaya nditotonazotsvaga kuti garasha zvairi pai ndakaiona papi pana rufona regais kana pasina ndichenhangu ndinhangu ndione zvokubika ndinemberi fonai guys kana vada paroda kufona nemabranch the branch people fonai tione ask for you ndichanodaro tembi I will do that ndanzwa ndinonzwa pamwe pacho ndida kutonyatsougara but ndinda kutoa izvozvo ndakutonzwa kuti ndakutodzamigwa chaiko ndatobhuloka nemhinu dzatobhuloka chaiko hanzo nanavo vanawo ndisi vanhu vanawo mabranch vanawo mabranch vanawo ndinayo organic hana ndinayo organic hanzi namakande isimede munogadzira chinoda basa nasi kufona saka guys ndakwenda kutobatana nemuso Tuesday. Let me go and do my what I have to do. Gadzira zvangu ndigadzire ndikubasa hanzi try Allegra. Ndinyororoka kuFacebook, WhatsApp, try Allegra famous. Ndonyanyoroka. Chindisenderawo kuWhatsApp. Hai. Yeah, vakaipa. Unotoenda kunge benzi guys ndizvini zvinochoita kunge benzi. Hanzi varume varipo nasisande yeah. Ndinovamiwa maziso, ndovamiwa nzeve, ndovamiwa muromo, zvakaoma guys. Zvakaoma. Alright guys, saka ndakuenda tichitobatsana guys atika Northampton kune barbecue braai iri kuitwa. Northampton kune barbecue braai iri kuitwa 6 July. 6 July kune barbecue iri kuitwa guys. Saka team Northampton variko, I will be there. So what you just have to do is to buy a t-shirt. Unotenga t-shirt £10 ndo tiketi rako rekudya nyama nekudya sadza braai. Handitika rekudya sadza nenyama ticket just a t-shirt iri kuita £10. I'll weigh it kana yasvika yangu probably inosvika mangwana kana Tuesday. I'll weigh it and then I'll show you. Then tisapotewo madzimai aya ari kuita function yavo. Hanzi na privilege mukuti sawa isimele mundivigirewo rogwe. Okay. Hanzi topic inoda masikati vanabhangu vasipo. I understand nasisanti zveshuwa vanenge munenge munavo kudzimba inoda vasipo. I understand. Right. So ndapinda guys. I will see you on Tuesday. Team Northampton, please mozobatika andika mubatike tiwe tigoshe tese tifare tese guys. Ndakuenda ini andika muve nezuva rakanaka. Have a fruitful week ahead. No to negativity. Stay away from negativity. Vasiye vataure, vasiye vaite chii. Takaenda kutinyira zviviti munzeve chaiko. Takaenda nditika mara kuitire zvakanaka guys. Mara kuchengetedzei till we see each other again on maspray ndinawo maspray but sometimes ukaspray anonoita kutsinga dzemusoroko anonoita saka spray ndikutoita tichimboiavoid. Hanzi kuzimtodiko pama-t-shirts. Otipo rekuda t-shirt ipi? Ukuda which t-shirt? Which t-shirt are you looking for? Hanzi go date collection let's have date collection on Tuesday. Date collection, let's have it on Tuesday. And the maintenance, badarai maintenance nemuso Tuesday zvakare. So Tuesday kana zvichiita gara waunza namba yemunhu wako, zita rake nerako panyaya yevana apa tizobatana baba maintenance vanhu ngavabhadhare vasvibhadhara vana vavo ngavabhadhare. Kana kuri kuti kuita kuti tikukoleta zvikwereti musiwoyo tichifona tichiita sekudaro zvichifamba zvakadaro. Then SA yakutangawo manje vakugadzira glitz and glam yavo muna September musi wa26 September. Kana uri team Durban, team Joburg, team Cape Town, team what diaries and you want to join in, nguva iripo vanhu vakatanga kudhara kuti kugadzira zvinhu zvavachibhadhara madhara vachidini, come and join the team UK zvakati tinayo yakati tiri kuuya hobho yakadaro muchaiona inenge iriko. So
garai majoina vamwe guys, zvakangonaka kubatsira nevamwe musivane nevamwe. Join in uwanewo 1000 ticket rako uende kunofara, 1000 ticket rako uenda kunofara. Zvakare Tarina Martin kuRustenburg vane function yavari kuita yemacouples anditika kuRustenburg. Date ndakanga anzi musandiko date ndokangana date. Saka vakwanisa guys ticket i1200. Tengai ticket renyu moendawo munoita zvemacouples izvo zvomena Tarina Martin anditika TikTok musa 27 munoitawo zveTikTok TikTok couple munoitawo zvokunopana nematipsiwo emudzimba menyuwo kuti zviri kufambawo seiwo kuti zviri kudiiwo zvamwe zviva kuzigona sei anditika just buy the ticket moenda and musazoshamsike. Vakaapproachawo company yedu yeZororo kuti tokumbirawo kuti the day in question wo mushande nesu and Zororo had to come vakabvunza kuti simeri ndimi ambassador wedu hatizodi kuti paite wrong narratives, and I actually agreed and I'm endorsing it here. Ndikati kuna Tarina Martin vanhu vangu zvokuda Martin ndibamnini vangu zvokutodaro ndikati go and support. So they are going to be there. Hello, caller. Yes, caller. Akanakisa. Hey. Atisuya kuzoma chichiri matimbo makadi. Okay. Vakuya eli here makazosiya vakuya here na 6. Saka kuya kwavaita leti vakanga wakanga vachifungira zvabva kugirlfriend. Saka izvozvo havachaiti. Saka pabranchi hauna kubatwa. Saka branchi riripi? Saka harinetsei. Wako wakazosirei? Okay, saka shoko rakazotsinga. Alright, ndio wakagona wakagusiyako. I hope havazochange kuyera 12 vadzokera futi kubranch. Kwabva wakunevera mhepo dzemadzinza hakuna mhepo dzinotova munhu kuita zvinhu zvakadaro. Munhu anenge achitoita zvinhu anenge achiziva. Waita hako kola, thank you very much. Zvakola kwai ndakarivhura. Ai baba vauya late. Vauya late saka ndakachirega ndiitewo. Asi ndakazosiya hangu. Right. Zvakaoma. Pane mwe rauda kufona guys ndakuida. Varume muri bachaiti. Right, saka varume imbofona iwo sei makaita magirlfriends. Ndingokupai 5-10 minutes kuti mufone mukasafana ndo drop. Varume fona iwo sei wakatsaida kuita girlfriend. Nokuti pamwe tisingowandira ku one side. Ko sei varume iwewo wakatsaida kuita girlfriend. Sei wakatsaida kuita girlfriend iwe nemukadzi varume. Chii chakaitika? What was the reason?
kuti uite girlfriend ione mukadzi chii chakaitika. Ende nhai nditi muuk ndambokubvunzai sei varume vakawanda vemuuk vamwe vazhinji vemuuk vari macho vakuru vanhu vakuru vasina vakadzi. Chii chakaitika? Varume vakawanda vari muuk mazina makuru vanogara voga, sei vasina vakadzi? Chii chinoitika guys? Chii chinoitika? Vanenge vakatoita mhuri, kune vana, kune mukadzi somewhere else, but achigara somewhere else ega. Chii chinoitika vazhinji? Chii? Chii? Vari kuvhura mabhuranchi here vakadzi vemuuk? Kuti varume ndemutovhura mabhuranchi. Chii guys? Hanzi vakarambwa 2 days. Okay. Hanzi they want submissive providers. Okay, saka varume vakadzi vacho vakuzojamuka. Pane spirit yeurombe, lazy and dirty. Naitamba oga. Spirit yeurombe, lazy and dirty. Unozoiona maita vana 2 here kana 3. Hauzvioni muchakaudana naye. Sei uchizomira kuzviona kana maita vana 3. Pamakaita vana 3 pesa apa. Andika, pamakaita vana 3 pesa apa. Akanga asiri kuita here laziness. Anga asiri lazy here. Hanzi magei. Hello, Kola? Private. Aiwa, maimu, haisi nyaya yekuti mujolo. Ndati, vakawanda varume vari kuno kuUK, vakuru mazana makuru anogara oga. Why? Hello, Kola? Sorry, I'll phone another day. All right, sure. Okay. Once they are whispers, mean them. Hello, dear? Sis Mary, Yes, Kurisei. Mushe Marisai. Mushe Kurisei. Sis Mary, varume vekuZimbabwe are lazy. Very, very lazy. Okay. One, munozati vakadzi tiri kuZimbabwe tinenge tine mentality yekuti unogara mumba unomirira murume kuti aite zvese. Vamwe varume vanenge vasingadi kuti tishande tiri kuZimbabwe. Tasvika kuno kunenge uchiziva kuti ndoda kuchengeta amai kumba, ndoda kuvaka, ndoda kugara comfortably muno muUK, and we work. Zimbabwean women can work, sis Mary. Yes. Saka pakuzoshanda pai waita 12-hour shift, murume anenge ari kumba all day, sis Mary. Osvika kumba akakumirira iwewe kuti uya ubike. Akakumirira iwewe kuti wapedza kubika wakutidy up mukicheni apa uri kubva ku12-hour shift. Wasvika upstairs kumusoro uko anenge akakumirira. But he's bringing nothing to the table. Yavanogara vachitibvunza isusu vakadzi kuti what do you bring to the table? Zimbabwean men are so lazy, sis Mary. Vamwe vacho are controlling, manarcissist chaivo chaivo. Munhu anokuudza fair. Ndakaudzwa fair, sis Mary, zvikanzi I will never ever marry a nurse. Ndikati why? Zvikanzi nursing yako iyi. Ndakapedza nursing, sis Mary, ndichirwadziwa. Nursing hamina kuti ndakapedza sei, but I had to push. Ndaipinda mulibrary, sis Mary, ndotarisa mabhuku, misodzi yoyerera kudai. Saka papa waidzi I'm not going to marry a nurse. Waidzi usaende kubasa here. Waidzi kudii? No, my child, I got very, very young at that time.
uri kunosiya mwana kuma-child minder. Mwana is still too young. Uri kudzoka kumba kuma-8. Ndikati, what's the difference? Ndauya kumba na-8, half 8. Okay, so mwana anenge aswera kuma-child minder. Mumba munenge musina kubikwa. Nezuro hauna kubika, takazodya take away. Apa ndinenge ndine 2 long days in a row. Mufriji mune chikafu. Mufreezer mune chikafu. Mumakabhoti makazara chikafu. But because he's an African man, anoda kumonerwa sadza every day. Nenyama inenge yati shwa pakuka every day. But to look after me as your woman, you can't. Saka even iye anga asingadikiri asingaiti kubasa zvai kuchigara kumba. Basa racho sisimili here. I know. Hakuna zvibasa. I don't know what it is. Very relaxed sisimili. And apa vakaita relaxed yacho. Anenge achikupopotera kuti why are you working so hard? Mukadzi akatambira mari yakawanda darika yemurume anonita. But you are not putting in any effort kuti unyatsotambira mari inoti kwana tise tiri 2 nevana. You are not putting in that effort. If I go and work, ndinotambira mari yakawanda darika yako. Problem. But haisi problem kuti udye mari iyoyo. Ndotenga mota inini. Ndobhadhara finance, ndobhadhara insurance, ndokuisa iwewe painsurance yangu. Not even one day pamunhu anomuka achiti, do you know what, chinja direct debit yecar insurance into my name. No, but ndiye anenge achitenderera maround nemotikari yangu ini. But when I go and work, it's a problem. Pane munhu akonza kunzi manesi makai vaitei vari kuzimu. Ndozviri kutsana kungozvapo. Kuti ivo ava vari challenge avadi vakadzi vanotambira mari dzakawanda. Asi manesi anenge achiita mashifts akawanda nokuti kunokuka ikoko kuna NHS ndo kune mabasa hope. Saka vachipika kamashifts murume pamanongoenda kubasa rake ri 7 to 5 odzoka kugara kumba haana kana kuita effort yekuti ganzvoge kana second job ndodzoka pakati zvachitoza kuti ndine effort yamde kupedza ra 5 uchogwa rimwe rinotora notangwa kana na 6 richipedza kana na 10. Havadi katinenge takunzi tiri mahure. Tinenge chinzi muri mahure. Muri kuhura nemadoctors. The doctors are the least of our problems. Bunzai any nurse. The doctors mu NHS are the least of our problems. Vashoma manesi anodanana nemadoctors. We have a working relationship with doctors, quite a sexual one. But tinenge takunzi tiri mahure. Uniform yawakapfeka nhasi vamwe we are built like tine mafigure. Ukapfeka dress trust yangu unoisa band. Ndapfeka dress ndaisa band pamusoro. Uniform yako yadiki. Ndinokumbira imwe uniform. Ko trouser hauna here, pfeka trouser. Why? Your uniform is too tight. It's not tight. NHS haupiwe uniform iri tight sisimeli. But kana une figure yako, you can't hide figure. Yes. Imimi makadai mukapfeka uniform yako moisa bandi rinotonyatsombuda kushingo. But no wakapfeka mapulling socks. Mapulling socks wayo kuisa eyeliner kana wakuenda kubasa. Maziromo kuzoita shiny kudai. They complain about everything. But complain aka kana ndauya nemari. Complain aka they can't complain. But they are lazy. Zimbabwean men, they are very, very lazy. Kana varipo pakucomment section mungavandipikisa. Varikutaura daro vakadzi vamwe vatotaura daro kuti umwe atoti ndakashandira murume wangu 14 years doing nothing akagara pamba ndichimuitira zvese ndakazosvika pakutozvisumudza kuti you know what, I have to get out of this. Inini sisimeni ndakabuda umwe mukadzi wandaidzidza naye anga atori long distance relation yemunhu wandaidana naye akanditi you have to choose my dear because murume ari kutaura kuti arikuda kukuroora but haangaroore nesi. So you have to choose between your career and your marriage. Kana wada marriage ochibuda mucareer yako. Aiwa anefika chaiyo chimbresa anefika chaiyo. Ini ndikati kana I will choose my career. I was supporting you when you were doing your nursing. Who supported me? You. Ndaitukwa kutanzi ndapinda bana half 8. Ndaitukwa kutanzi wangopinda muno muwaenda straight kunogeza ukanorara. Mangwana arikubuza kuti ukaenda kushift. Inini ndiri kuda kuita bonde, hausi kuda. Hauna kundibikira. Ndine nzara. Ndadya McDonald's. Murume mukuru kunge inini kudya McDonald's. What am I supposed to do? Usidombodla hako McDonald's yacho. 9.
Kuchitombodla koma kutombotenge kwako bhega rekuti udle chiwo wotokombelenya. Aiwa vanenge vasingadi bhega anenge achida sadza rakamonwa nini. I think vane that mentality yekuti mukadzi anofanira kugara mumba, mentality yekuZimbabwe yayi kuti mukadzi anogara mumba anoswera mumba obika ocleana oita zvese zvandinoda inini I just go home and I do nothing. Aierei. Siyai izvozvo ndozokutaipirai. Alright. Ndikona nachitokadza aifunga kunge achiyera mhofu chete. Vanhu vavo vari kumuda. Haasi mhofu no. Ya zvakaoma. But varume vekuZimbabwe ngavambochinja maitiro simene. Mukaita live iyoyo munonzwa zvakawanda. Regai tigoita. Tinotesta maotas regai tigoita timbonyatsonzwa. Ndichaudza varume. I want to bring ndinotaura navo kuseri kuvarume kuUK 3, 4, 5 ndoya navo. Ndakuya navo. So that they speak on it for themselves. White chocolate uko. Aiva vakadzi kana zvanetsa siyanai nebrown chocolate. Saka ukuthi white chocolate vagere. White chocolate. Sismin. White chocolate unenge uri gere tatata. Alright. White chocolate yangu zviziro makandoreda ari murungu guys. Handi makamona murume wangu murungu munyuwana ndana naye wiziro. Ndoko ndiri kunzi ndikunogara tatata kuya. Ndikunogara tatata kuya tatata bolato. White chocolate is really inopinda mumba kudai so. Darling, have you cooked? No, I was too tired. You can make yourself a sandwich. Is that okay? Kana kutototi no, don't worry, I'll cook. Otobika. Hey. White chocolate unogona kubuda mumba makuseni rashi yakungoti kubuda waenda kubasa. Unodzaka mumba muri clean. Hey. White chocolate ndendakagara panapa pachair. Babe, can you make me a cup of tea please? I'm so thirsty. My mouth is dry. Unotosimuka unokitira tea. He looks after you. White chocolate looks after you. That is main priority. Because mukaona white chocolate kakawanda ka imimi muri sister yangu buda ndibuda nditi. Ndogwa nemi ainopindirwa na white chocolate. Anoipindira nyaya iyoyo to protect me. Anoipindira nyaya iyoyo. Zvekuti mimi kana isusu kana tagadzirisana it's hard for him now kuti achitanga kuita happy pali nemi because makambotoshora kanhingirikini mukadzi wangu hanzi white chocolate and small nhingirikini kunyepa havana small chocolate small handinya handrambe tinodziona even kumabasa kwedu uko but not all no. Saka mutitaura kuti vanawo mazipipipi mazihombe chaiwo noti mazihombe kuZimbabwe but iripo iyoyo inokufadzawo. Okay. Iripo inokufadzawo. Right. Okay. Motikari inoisirwa petrol, motikari inotorwa yonogezeswa. He looks after you. VekuZimbabwe hafi akazviita izvozvo. Okay. Never. Yeah, saka kupinda kuvarungu. Saka ya. Ndausisa. Varungu muchende banzi kola. Sure ndikutaura chokwadi Xeliwe. Ndikutaura chokwadi. Patara zvanoziva veri vetu. Patara zvanoziva. Okay. I want chocolate in the brown chocolate. I want to see Thank you very much, Kola. Thank you very much. Thank you. Wena nokuti tirapeta kabatira pane vedu vatakawara zuro. Hey. Kwanzi white chocolate inotokuti tibikira tea wakagara wabva kunozokwiza makumbo inotokudini black height zvese zvakuzoti sumuka unondipikira iwewe kana usingadi otodii otopopota. Hey. Guys, saka mashuwa regai tikosodzoka netopiki izvi zere pamberi andika pamberi apo regai tikosodzoka netopiki yanayo varume iwo mazimeni aya zvese aziva white chocolate timboona kuti zviri kuwandira kupi timbonoti kungozviitisa vanhu vangofanana vanhu kuzviitisa kwevarume kusha kwedu zviwongo kauti culture shock yeyo kunzi murume haazobika hazodai munhu bika Alright, guys, again, tobatana zvakare nemusi weTuesday. Guys, talk again on Tuesday. God bless you and take care of yourselves, guys. Bye bye.